Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasiwo tawana mukana wokusvika kuZumba Maramba Pfungwe kunzvimbo yaChief Chitsungo. Uko kune mhuri yakanga ine dambudziko huru kwazvo rekuti kana imiwo mukarinzwa pandazvinzwa inini zvekuti mhuri iyi dambudziko iri ranga rakavakurira rinorwadza ende rinochemedza kana kuzvinzwa. Mhuri iyi inoti iyo yakasvika panguva yekuti vaingoshayiwa zvinhu mukati memba yavo. Kana vakakiya dhora vachienda kuchechi vaisvika voshayiwa makii, kusvika pakuti vakazenge vakuti pese pavagara kana imba yavagara imba iyi yaitsva. Asi chinoshamisa panyaya yavo ndechekuti imba yaingosara ichitsva chete kana ivo vabuda vaenda kana kuchechi kana vaenda kumagurosa kana mumba mune munhu imba yaisatsva. Vakabva vafamba vachitsvaga rubatsiro kudzimara vazokwanisawo kusangana nasekuru Gusvi, ivo vavanoti vakavabatsira. Regai titaure nemhuri iyi, baba namai Mapfumo, kuti vatitsanangurirewo kuti chii chaiitika, dambudziko rakatanga sei, uyezve vakazobatsirwa nasekuru Gusvi kusvika papi, nguvai ende rini. Baba, tinokuchingamidzai. Ndinotenda. Makadii henyu tete? Ndiri right. Chekutanga mungatange nekunditsanangurirawo zita renyu nemakore amuinawo. Ndinotenda. Inini zita rangu ndinonzi Namatai Mapfumo, uyezve ndiri wa12 January 1983 ndogore randakaita se randakaberekwa. Inini dambudziko rangu kutanga kwarakaita handaimbozvitarisira mukati mekurarama. Taitogarawo semhuri upenyu hwangu hwese handina kumbobvira ndakamboenda kun'anga kana kuenda kupi kunotsvaga rubatsiro sekurarama kwangu. Chandakatanga kungoziva kuenda kuchechi, ende munhu akauya nekuti ndizive kuchechi ndiye mudzimai wangu. Zvadaro taigara kuHarare, ndokwataigara, kunonzi kuStone Ridge, ndokwataigara. Pamba pandaigara inini musha uyu ndindakatouwaka inini nekuti ndinovakawo. Ndauvaka, iye ndiye akanditsvaga ndikavaka musha uya. Iye nemudzimai wake waigara kumhiri kuSouth Africa, ndokwawaigara. Saka nekuirana nawo akati sezvo isati akuchiuya pamba, zvandakuchita iwewe semunin'ina wangu nokuti panga patova neukama, cheugare hako pai pamba. Magariro auda kungoita kunongoita kusitendi kwako nokuti ndinokana ndapiwa sitendi yekugarawo nemusangano. Ndikati chitsvage munhu anoziva kusitarisa pamba penyu ndakunogarawo kwangu, asi anogara pamba papi, gara zvako ipapa semagariro angoda kungonoita kusitendi kwako. Ndo patikabva tatanga kugara pamba paya paya. Zvese ndindakaita kubva kuaka imba iyo svika ndipedze svika titanga kugara papa pasina nadambudziko. Vachitibatsirawo nezvavatibatsira nazvo. Vakauyawo nembatya vachitipawo zvekudyawo, vachiita sei vachitipawo sevanhu vaingotibatsirawo. Zvoshuwa papa pasina nadambudziko. Zvadaro tazogara. Zvakazotanga kutinetsa kuti tinge takuti takuenda kumasowe inotaenda chishanu. Tosiya taloka pamba. Chekutanga takatanga kushayiwa ari makii. Vana tikatombovapopotera chiti mimi hamusokwanisa kuchengetedza makii, muri kungoiga makii vanhu vachiona muchatibisira pai, muchatibisira mumba. Zveshuwa zvakazoitika futi rwepiri, kusvikirawo inini wachoka ndatosiya ndatomaviga pasina vana, ndikadzoka bva ndamashayiwa. Chaitika ndechekuti taiti tichisvika pamba apa taigona kuona kiti ichingovhomoka, chero payavhomoka ichiita se ichienda kwayaienda, taingoti hatukiti tikochiitwe muraini. Zvabva ipapo tobva tagara kati tambosiya tamboviga mukamota, pane kamota kaiwapo vandasiya ndaviga ndiri inini, ende kuviga kwokuti chero ini ndaifanira kutozotokanganwa kuti ndaisa papi, vandatonyatsonyora kuti ndaisa pakati, vandaisa pakati. Shuwa ndichiuya ndindakatanga kusvika ipapo tikasiya tatsvaira, hapana kana tsoka yakasvika kana kuita sei, vandaiti ganotora makii vandamashayiwa. Kusvikira tikazopinza mwana nepawindo. Zvadaro tagara. Tikaona zvinhu zvaizoita zviri kuramba zvichienderera. Kusvikira chakatanga kuitika ndechekuti foni yangu inini ndeyandakatanga kushayiwa. Kwete zvokubiwa usiku, itori pachaja. Amai vachibuda mumba, funga akaita sanga tori pa 75%, ichitochaja watoisiya mumba, wabuda waenda kunogeza zve2 minutes waita se ndobva watodzoka. Vachidzoka kudaro vasvikira foni hapana. Apo ndaendawo kupi, ndaendawo kuchechi, tataita mutengo wekuchinjana. Kuti dzimwe nguva mhene munhu akutirongera kuti bira pai pamba. Watondifoni achinzi ndashaya foni yenyu hombe, noni handine kadiki. Tikati sei, but semunhu ndakufila kuti magariro atikuita pamba apa kapa zvinhu hazvinanzomira zvakanaka. Vanangoti hazvina mhosva tinotenga imwe. Awa zvakawabata wakati kufoni yashayika mumaoko mangu sei. Ndikati no, ini sambozvitsvage nokuti
inini ndanda kunzwisisa kuti panapa pane magariro atikuti asina kunaka. Takambofunga pfungwa yekuti tibve pamba apa zvokungoti sitabva takuenda kunogara pamwe. But chaindityisa ndechekuti inini pamba pandainge ndakachengeta zvinhu zvandaichengeta kuti paimwe ndatumira zvakati, uya mutore zvakati kuround about, uya mutore zvakati kuroadport. Ndaingotakura zvinhu zviri sealed, handaimbozva kuti mukati munei. Ndichingotakura pamwe pacho ndaito haya kombi yekutakura trangi chairo rinohaiwa kombi riri 1 irori. Hombe usingambozoti mukati munei. Ndototsvaga nevanhu vanobatsira ita sei kutakura tosvika tongoisa mumba nokuti pamune rumu yavo yataingesa zvinhu paimomo. But murumu taingonzi sunungukai chero mukada kutorara zvese kutsvaira itai whatever zvamada itai zvenyu. Saka asingochengeta zvinhu zvani zvinhu zvangu ndomba matai. Saka takangoshiyana kuti dining ndiye taishandisa nebedroom yedu iwo aingoshandisawo imwe yacho inodzanzi 3 room neveranda. Zvadaro zvakaramba zvichikontinya tichingoita maproblems akadaro mafoni takashaya 3. Kechipiri musati maenda mberi ndinoda kuti ndibvunze mubvunzo sandazokanganwa. Mati imimi murumu umu maibvumidzwa kupinda muchitsvaira asi maingodzichengetai zvinhu zvedu. Hapana pamaimbovhura zvinhu zviya panyange mukazvitora maingoya zviri sealed. Hapana pawaitangira kuti unovhura chino kuti nyange rikatova bhaketi rawatumirwa rainge rakatoiswa sellotape. Hapana chawaikwanisa kuona chiri payo. Chawaigona kungoona ndo zvimwe zvakafanana pamwe nomudrop munongoona dzimwe hembe nechibhati zvinhu zvokutumirwa. Hapana chatakakwanisa kuona kuti kana kumboti regai timbovhura tione hamuna umbeta moyo woyo. Pfungwa iyoyo kana ende taingotaiwa no zvinhu zvedu takagara zvo pfungwa yaitombouyi. Asi zvaisavhurika zvinhu. Tanga tisingavhuri. Aiwa tiatenderedu mberi. Zvadaro tagara ndokubva munin'ina wangu ndobva azoyawo achibvawo kumusha kwenyanga abva auyawo kuHarare. Funga ndakagara naye 2 weeks. Foni yake panzvimbo patinongochajira papi havhaisiyawo papi ipapo havhaenda kunogeza. Achingodzoka vati kumukoma foni yangu mamboiona here apa ndikati no handina munin'ina. Komaigura sinzi handina. Hatina kure kwatikaenda nenyaya yebhozi achitouyawo takatanga kutomutsanangurawo zviri kuitika papi nefoni ndakaita sei ndakaishayiwa. Saka patikashaya foni yake zvinotorera ngombe kuramba tichifunga nezvazvo. Ndikati munin'ina kangaidze foni togona kutoishayira futi. Ndo zviri kuitika papi pamba panapa. Koma saka ndikati zvakutondinetsa kuti tichibve panapa kungoti tabva mangwana ndinocreatewa case yokunzi pamwe pasara pachibiwa. Kuwadza ndakazobva pamba penyu nokuda kwezvaitika pona pabiwa ndogona kufira mujeri kana kupinda mamwe matambudziko. Ndo zvangonipa kushinga papi kuti vanhu vacho vauye panguva yokuvataisira wanga vasingaiti wanga vasingauye. Waingouyawo pawangodira ende wainge kana wangoti tisvikewo. Imi pamakatanga kuona zvese izvi zvokuti munoshayawo makii mafoni anobiwa makambovataurirawo here kuti kunenge tiri kuita dambudziko pamba pana hatisi kunzwisisa? Ichokwadi ndo taita ende kutotaura nawo hunge wainge watouya kuti no maiguru ndozvikitika panapa tirusanga dambudziko rakadai. Saka taingonzi namatai hazvinopera hako chii pamwe kuti hamino zvingetika kwamuri. Mumwe musi mboni ndanda nemusika wanga uri ipapo kange tasengesero kanenge tuckshop ndaingobatanidzawo redhi ichitorira handitika ndifunga izvi zvakatoitika vatoripo iwo wacho watoripo mai kwete baba mai vatoripo daiso redhiyo yatonyarara. Tikati kononyaradza redhiyo sezvo kachinzi amene yangu apo shuwa pamba pasina kana munhu daiso kona memory card hapana raenda memory card riya. Saka zvadaro ndakatombopotsa ndatombopinda mumapurisa nokuti ndiri munhu wandikasuspekta akanga auya papi ipapo pane mumwe mukadzi aigarawo panesa anga akasiyawo zvake musha wake. Saka anga achingoita senge musikana anotanga nemwana wani ndiaimbotambira papi wandikati zvimwe tingaseke ndikudawo memory card rani nokuti redhiyo yangonyarara iwewe ungori papi pano kachinzi andinachana tikatonetsana kusvika ndatomubatira foni svika azendawo kunomhangara kuti inhasi kuramba kada memory card rawo but handina kuriona ngawachindipawo memory card rani rangu nditore zvanditokuda. Ndikati nini foni yako ndinokupa kana zvimweni pakadhi rangu. Iye aikumbira foni kuti afonere murume wake kuti atsvage memory card handite sei areplace ende azvichenesewo. Saka mweya uyu waida kutundisa matambudziko asiti pane chaingondirambira kuti ndipinde paye. Svika takazvinda kumapurisa kuround about svika pato hatatsvagiwa umwe akati angati imidai mataurirana nokuti inyaya yememory card inozongoita mhosva but chii chakamboita vanangotsanangura vanangoti noinda angosiya nazvo. No mama sorry zvenyu but mwoyo wangu wakarwadza nondatoti ndiye aita sei atora. Zvabva izvozvo tikazorishaya futi iye asipo.
yakazodzima futi redhiyo iroro tikashayirwa handiti takazoriwana after ndofunga mwedzi ne2 weeks patazoriwana ritori mumunda kumbambaira kwatairi mambambaira tichitochera since kaitanga memory card rakunogona kuti rizivo neimwe sign tikati ndirori apo mvura yatombonaya richiitwa sei tikati kana riri ndiro tichanzwa nemasongwe ani yedu vataripukuta kunesa paredhiyo exactly ndiroro vatatosheka nakati korakaunzwa nani kwese kubi kunoku vatangoti zvina mhosva vatakuriridza tikazorishayira futi kadhiroro. Kechitatu paimbouyawo vamwe vekuchechi kwedu vachimbotibatsirawo ndakumbopawo matambudziko ndozvirikiitika chimwezve change chakunyanyakitika chakazoita kuti vanhu vekuchechi vasangana nerimwe dambudziko rakaitika varipo inyaya yekuti taingorwara taigona kungomuka imba yese tichirwara pasina kugona kubatsira umwe tichirutsa tichiita sei paitika zvinhu zvakawanda pamba ipapo pavazouya vamwe vechechi vaida kutibatsira kudaro vatatanga kuvatsanangura dambudziko rikiitika papi tikati mafoni tamashaya zvakadai plus panapa chazita kuti tiri kushedze tiri kuona pari kudonhedzwa zvinhu mumba nokuti zvinhu zvainge zvakaturikwawo mba igona kuna poto yapotserwa pasi magumbezi achikandwa pasi zvimwe zvinhu zvese zvemumba zvaingopotserwa but hapana chinhu chaidonhedzwa mine munhu mumba ukabuda panze onzwa kuti mumba mati go uti upinde mumba utonaka zvinhu zvarasika masipika akandwa uko zvizvo kutengesa zvakandwa uko kochii saka takazvishedza vanhu kutibatsirawo vhangoti hamuna mato vachirimo ava ndopa ukati mudzidzi nenge ndokumbirawo muzonipawo namba dzetizombokufonera iwo foni yavo wanga watoisa sepamubhedhi apo muhomwe yejaketi watarika ndore foni yangu kutarisa foni vatoishaya ava vachitoripo foni yamamukabata sinzienda toishaya hapana ndozvikuti tikapanikiitsvage kitsoka kifona yabva yatodzimwa ipapo but mafoni aya yaihwigwa mumba mupi imomo taisingamaoni yabva yatobviswa bhatiri yatohwigwa mumba mupi imomo awabva watoenda wakuda kungobuda vatanzwa kicheni uniti yakutopushwa kudai so yakasara yakangohinga mumhepo kudai so kuti iende pachii pasi pamusoro papa pane makreti emazai nezvimwe zvinhu haana kudonha pasi akangosara akaita sei akahenga tikati wapostora yemuone vhaya watozviona vhasi watotibatsira kugadza kati ndozvikiitika papi ndozvikiitika pano zvadaro musi wokuzoti mwana manje musikana wangu ndiye akazoita sokunge akati akangobuda mumba achita sei achimhanya mumba mamune kabhaketi kanga nedowi ka 5 lita kanga nedowi isusu tainge tichichera nhingini tainge tichichera mbambaira kati achitora dowi ubikirechi mwana poriji apa kupindana kwemazuva asi zvinhu zvaingoitika zvadaro mwana akabva azongobva mumba achimhanya vatoya pavheranda akati imama ndangonzwa kuti ange mumba umaita chinenge chimhepo kati mhepo rudzi atindoshuwa ndangonzwa chinenge chimhepo pa ndabva mumba nyita sei ndichimhanya nokuti aita songa ikorobha yakanga ndaitsvaira achinobuda pavheranda akabva anosangana nekabhaketi kaanga asiya mumba kanogara dowi mumba achinosangana nako pavheranda panze katogadzikwa akati kabhaketi aka ndakasiya mumba but sei kaapapi kaapana tikati iwe unopenga atindishuwa baba ko ndaikatora ndakatora nguwai hazvisinei zvese taingogamuchira zvadaro izvozvo tikati no zvinhu zvakuitika pana pasina kumira zvakaita sei zvakanaka nguwa sai tamboenda kana kure ndopatakanga taronga zvekati aisi panapa ngatichiita sei ngatichibva ipano. Amai guru aya mamuchiramba muchingovatsanangurira here kuti ndozvoramba zvichiitika? Mai guru ndai ndikaenda pawhatsapp ndopandaigona kutaura nawo ndichiwadza kuti ndo zvinhu zviri kuitika ndo zvinhu zviri kuitika pamwe pacho taingonzi tauraiwo izvi itai sei nokuti vamwe vanenge vachionawo maonero avo but kuwazisa kuti pamba hatisiri safe ndaivaita sei ndaivazivisa. Ende murume wavo haana mubvira akufonerayo kana kukubvunzayo kana murume wacho ndaitombomuudzawo but aiuya zveapo neapo mukadzi wacho ndiyaiva kuti wesi but chakazoitika ipapo ndechekuti chakasara ndizoti chitouyai emergency mukasauya zvanhasi kana mangwana pamba takupasiwa pakaita sei nokuti taedza kukudza nezvakuchitika panapa pamba pakandwa matombo aingobva from Norway zvidhina izvi zvingouya pamusuwo zvichirowa zvichitema mamwe matombo achikandwa pamusoro pemba tione munhu wacho kana chiri kukanda hatisi kuchiita sei hatisi kuchiona ndopatikazoti mai panapa tataisana nezinomira zvakaita sei zvakanaka ndokubva ndazovaudza emergency kuti uyai zvamira zvakadai so mumwe wacho akasinda akazonokumbira kubasa kati pane zvikuitika kupi kumusha kuZimbabwe kuda kumbona zvakamira sei vatumwa nemukadzi wacho ndopakabva azoya ari mangwana yacho asi akazofonera munin'ina wacho kuti enda unoona kuti chii chiri kuitika kumba uku hamene zviri kuitika ikoko auya munin'ina wacho vatatorara naye achikomunikata mukomana chandaona hamene wari kunyebawa but mangwana ndopaakazona matombo achiita sei achikandwa abva azoti mukoma ishuwa vauya mukoma wacho takazofamba funga yanga yafriday
tapamwe chete inini mukoma wacho nemunin'ina tikati inasoda kuti handekwa kati ngatingoendewo chete tomboona kuti zvizvi zvikiti kana riri dambudziko rangu inini hazvina mhosva asi ndafungudza kuti ndisiye pamba paimba kaita sei pakanaka handaida kubva pasina varidzi nokuti mangwana munozoteka chakati chedu ndopatikabva tazofambawo kuno vanobatsirawo but zvawakatsanangura ipapo zvihombe wakatotaiwa pamba apa pane chimiro sina kumira zvakaita sei ende hamusati maona pane zvimwe zvinhu zvichaitika pamba papi ipapa but aitaurawo achisvikawo paanoitawo sei paanoperera ndo zvakaitika svikira asi nyaya yakazobatwa yanga yakarerekera kumudzimai wacho kunzi ndiani uchireketwa hobe ipapa maona manje ko ininiwo pachano pandaida pese ndaiti musane maribatsira tanga maona kuti ndakabatei ndo zvinhu zvandaida pandaingocheneswa ndikati aya ndinotenda mukoma apo mai pamba sati patsva mukoma pamba apa kapa ini mauya zvanaka ndakuchikusiyira ipamba papi apa apo manje yainge iri Saturday kuseni ndikandaodza iri Friday kuti mangwana ndikurunga ita sei kuchienda Saturday yacho iyoyo makuseni pandikati mukoma zvamaya zvanaka enda akuita sei ndakuda kuti ndichisuduka hangu papi pano mutsaga munansara papi pano hanzaura ndiri kudzoka ndichambonona sisi wangu pazasa ndipo wakavwa simuka wachisimuka ndikati wasikana tiite zvekubika torongedza toita sei tikwanisa kufamba tosaga zvinotiita kuti pana pati shift zvadara panopera 30 minutes wachangobuda mwana ndopari kubva mumba achimhanya achiti bamba mukubvira moto ndopazvakatotangira papi pamba ipapo mukubvira moto kudai kuti namai wehutsi nomumahwindo kudai sapo moto kangotangira paningine papuranga repamusoro pemba pabhimu uchidzika nekemoskito net uchitanga kutopisa pamubhedha nehembe vanhuwo nokugara navo zvakanaka vanhu vakamhanyidzana vane rudo vamwe vachichera mvura mugodhi vamwe vachipinda vachikupira mumwe musoja vamwe wandavirane ndiye akaita kupinda mumba achikupira mvura svika moto vaita sevha wadzima kudaro ndobva tazobatsirwawo neimwe mota yakatibatsirawo wokuirana nawo vangoti ini ndinomupa rori yangu nezvese nefuel otuta zvinhu zvake zvese unogara paari kufungidzira mwe vati indomupa imba ogara hake kusvikira azokwanisa kuzoti adzikama ozoshifta kuenda kugara paanoda handimubhadharise kana rendi. Pane property here yakararama pakatanga kubvira apa yakararama hongi iripo makitchen unit nemamwe magumbezi anga asiri pamubhedha nezvimwe maspika nechi zvakararama chakatsva ipapo ihembe nemagumbezi nematress ndo zvakatanga kutsva papo nezvikakurumidzirwa tashifta ndobva taenda pane kana nomwe munhu ende handombomuzivi akangonzwawo tsitsi vati anomupa imba inotogara 3 room saka ndichabvisa 2 room handiri kugara imomo ndochigara 1 room iye semunhu ane mhuri neproperty pira zvinhu zvake zvekutengesa ndiye ngashandise 2 room kana 2 months anogara zvake ndopatikabva taenda pamba paipai tatanga kugara pasina 4 days murume uyo akabva adarika nepamba wepamba pandaigara paipai angasati adzokera uko akabva adarika nepamba akangobva atongosvika bva atongomira pamba pachinzi wondo pamaugara kati zvizvo ndipo pano mukoma no tiri pano mushe rataura nyaya ndatomuperekedza kunokwira chikombi Saturday yakateera yacho iyoyo pakabva kuti kuta apakambotanga Saturday yakateera yaho wakatanga kuita sei kutotanga kutotsva wandifonera ndandiri mutauni wandifonera wakati muri kupi ndino vamwe vapostora vanga wandifonera kuti uya pakati kupowo chibage tikubatsire uya pakati kupowo chihembe saka vanhu vakangofonera kuti ngatingosangane panzvimbo 1 yaanongotorera zvinhu zvake vanhu bodi ndanda kutobatsirwa bozi hembe nemagumbezi zvanga zvatota handapohwa chibage nedzimwe hembe achinzi munopawana ndiri munzira ndakudzoka ndasvika paZBC paipai ndichitodzokerawo handafonera kunzi moto uyu waita sei futi watanga saka maita sei asi ndaudzima alright ndakuda kunosvika vanofona zima apapi moto uyu watanga kuti kubvira bozi wangu chero kana paketeni chero kana pamubhedha chero pawada waitanga kungoita sei kungobvira zvadaro ndichitoudza vanhu vaisazibhirivha kuti ungataura kuti moto chaiwo wotondeka kubata unotopisa ndikati varume dai muchisvikawo panzvimbo ipapo ndopakatanga kuzoti nhasi watsva ka3 ka4 waingotsva pawada kusvika ndazofonerawo hama dzangu mukoma wari kunoku nomusikana ari kugoromonzi nemwana wasisi wese vauya ndikati yaimuono zviri panapa ndoita sei patabudisa zvinhu zvese panze tikati takutyira imba imba futi yemunhu tikabva taita kuti mazuva tichigara panze tichishaya option tichitogara panze vapostori vazobatana futi pagrupu vachionesana ndozvichakubata ipapo maakugara panze imba iyi yanga isati yabvira yese zvekutsva aingotsva keteni potsva zvimwe zvinhu zvangu zvandaitengesa nehembe dzangu asi imba yacho yaitozobatanidzirwa nokuti panobvira keteni inobva yatosvibisawo ndozvaitika mumba imomo zvekutodai zvakada kuregerwa imba yacho yaitoita sei futi yaitosangana patabudisa zvinhu zvese panze zvanga zvasara nokuti paitsva pese pane zvimwe zvaitosara zvisingatombopfeki kana kushandisika
wapositive watendera kuti pagroup watanga kuita sei kunditumira zvinhu ndiri pamba ipapo vachinzi abatsirikane ndaingogamuchira but ndasingadiwi kuonwa ndine zvinhu zvinobatika zvikangotanga ngoti zvawanda zvaita sei zvatanga kutsva saka pamba patikazopa musi wazvakatanga tsva saturday zvichitsva sunday zvichitsva monday ndeyatikazoita sei ndeyatikazowa tazowaniwa mota nomumwe watainamatawo naye apa ataakana inini ndichamupa rori mumwewo panodiwa fiyo yokubva kuharare kuya kuno akati mwe vhati ndinobvisa 10 lita mwe iye vhati ndinoisa kuti imwe kusvikatengera yata sei razara kutakura zvinhu zvako zvese ombonoenda panzvimbo yakaita sei yakarongeka pamwe dzimwe kuda pane zvoda kuti zvifambirwe no zvakanaka ndokuzoya kwandikaitawo kupi kunoku ndichibva kuharare aro ndokubva tazoya kunoku tauya kunoku ndakasvikira kumba kwamukoma ndokwandikasvikira ndichigara nedambudziko ranga ratosvika kwese kuno ndo zviri kuita sei zviri kuitika but munoziva kuti zvichinge zvichidaro unenge watotumidzwa zita kudhara newasina matambudziko wanotaura hawakupodzi wanenge wachitokuwedzera asi ndaingozvigamuchira nokuti ndikati chakakonzera kuti zvidai ndo chine mukana wezviri kuitika ndainzi akaromba ane kwaakaenda pamwe adaita mari pakatsanangurwa zvakawanda nezvaitika kumhuri yangu zvese zvaingonzi ane chii hapana munhu aikwanisa kugamuchira kuti zvinhu zvidambudziko rokutogadzirirwa kusanganisira newandinotiwo ndewekwangu wacho chaiwo ndowaitiwa watori pamberi saka dambudziko racho rakavhara nyaya kundiremera zvadaro ndauya kunoko ndakazofunga kuti anoriganiswa pamwe pekugara kuitira kuti zvindirerukire ndo pandikabva ndazoya panapa muri kuona panapa ndikatanga kuwaka imba apo ndo pandikatanga kuwaka imba ipo papa ndangogara zve2 months ndokubva ndakarara usiku wacho ndichirwara zviri serious pandaenda kuchipatara kwaChitsungu ndakaperekedzwa nawo ndichingosvika ndapuwa bed rest vandasiya vana papi pano nemunin'ina wangu munini wangu anga asitori pamhino kwaangaendawo kutsvaga ongoro yekuti atakurewo mvura tizoforme zvidhina zvokuzowakisa papi apa paakazodzoka akatosvikira imba yakutosangana yakutobvira ati vanifuna kumukoma muri kupi ndikati no ndi kuchipatara akatsinzi maiwe vatangasana ndo chimiro chiri kupi chiri kunoku but ndikabva ndaseta wese ndachingosvikira ndo zviri mubhedha wese nezvanhu zvasara zvatsvira mupe manje chakangorarama isola yanga iri panze nechibhara rakatsva futi riri panze ipapo zvadaro ndokubva ndobva tangoti ano ndo zviripo ndo patikatanga kugara panze vanotasira ndo yepadhuze zvanga zvakatooma ndaitobatsirwawo newatorwa muvhileji vanobva vaita konde vauya apa ndo panga patotanga zvekuti imba yaibvira musina munhu ndo pakatanga kubvira imba pasina vanhu but mwana ndiye anga aripo mwana akaita zvokuti musikana akaita zvokuti ndakafonerwa neprivate number ndokuzotanga kubvira kwaita imba ipi apa pese ambogara mwedzi yese ika tikatanga kugara mwedzi tiri uku 2 months papi hapana chakaitika anzi tapanapa manje pakati ndakafonerwa but voice ndakanzwa riri rababa mukuru pamba pataigara anzi yesi nyasha vasinzi anonzi right asinzi kuti sei akanzi kwari sei baba wako namama anzi ano wari right asinzi waripi asinzi ano hapo wambobuda anzi ano zvakanaka anditi kanzi ndichichoka daiso ndakatanga kuona moto wakutoita sei apa akadarira foni panze akadarira foni panze asi yanga iri private number asi akatoti ndatonzwa wari ani wari baba mukuru ndo andatinwa ndichitotaura nawo kati anozvisinei ndo patikatanga kugara panze apa tichiwaridza masaga tichifugawo zvimwe zvekupiwawo nevanhu ndo pandikatanga kugara kuti ndizowake imba yapakaita nguwa kuti ndikwanise ndizowaka imba ipi iyi apa muchigara panze nevana pesa tichigara panze nevana ndo atambotsvagawo chimubatsiri kunga takamboenda paredhiyo takaenda paredhiyo zveshuwa taenda paredhiyo vanhu vachinzwa umwe nomwe ati anoda kunovabatsira unovabatsira tikazobva nemamwe maprofita akabva neko kumuprofita akati andaenda kokubatsira dambudziko renyu rapera vatauya naye pano avaitawo zvaakaita hapana chikaita sei hapana chikafamba hapazoyawo imwe ng'angawo yechidzimai yauyawo panapa yaiti ndobatwawo nemudzimu wenjuzu yauyawo papi pano yautanga kutibatsira dambudziko rakaitika nderokuti ndakazenge ndatova nematambudziko maviri mudzimai iyeye anga asineno zvokundibatsira dambudziko anga akutoda inini kutoti inditoita murume wani ava vandu wanga wakutonzi havachadiwe pano makutochiviwa kuchiva zvokutoti tasikatombotendi kuona tichiswedesana kana kumutsana nemudzimai wenyu nomusho panapa panoti inini uyu ndewangu iye akanga auyawo nomurume wake waishanda naye wakatosvika achiudza nyika yese kuti ano ava ndo vanhengi inini ndinonzi vanhengi ava ndo baba wako angu asinoshanda pamwe chete wakaguma wakutonzi sachovheri padhuze tambira kupi tambira ukoko hamino paakatorwawo
saka ini ndinda kutodiwa kuti ndine murume kuti pasina kuti ndakatoshandisa nzira yakachenjera pamwe dai tikatosiya tatokanganisiwa kuti papi pano ava ndakavaudza kuti ndozvirikitika pano ava manje waiudzwa kunzi murume wako ipambe anodana wakadzi wakawanda ukagara pano uchafa nechirwere uyu akauya kwandizuya obva anditora mudzimai wako ipambe konzi ane varume wakawanda vana vese vari panapa wesawa wako iwani vamwe vese ana baba wavo ndatoradzirwa tori munzira kutoita sei kutouya kunozotora chii vana ava saka yanga inyaya yekutsemurwa tazviona asi saka imi musataudzane muri tu iwe ndikakunotora nemukadzi wako neni wokoyo uyabvanzi iwe ndikakunotora nemurume wako neni wokoyo bo ndikutokuyambira Mwari zvaanongoita vandazozvona ngati ino handina dambudziko nemudzimai wangu uyu anga atofurira zvosvika pauda kutoita kanenge kauda kutondigadzira angambonzi atore hembe yangu aite sei vandazomuti hausi kuziva zvichiitika kuseruku ndozvitoripo nanda kutorwa ini ndichinzi handitoda unobatsira kwakati handi yekumanheru chinoda unobatsira kwakati ndichitorwa tichienda usiku kupi ikoko pandanga ndatokepchwa kudhara saka chakazoitika kuti zvadaro imba yandakazoiwaka mukadzi iye anga apanapa asaiti akaenda achibva adzoka anga asina kumwe kwanga akaenda kunoshandira aingoti akaenda aibva adzoka papi akaenda aibva adzoka papi pano ngamama ita munyama usina kutombonaka ndokubva zvadaro inini manje pandikazoti shamwari kanyai pana ndokuti kubatsira kwacho kwanetsa nokuti titori panguva yakaoma rataita wana tiri nani pane ribi isisu kangatirambe takabatana saka pakazozwa tichifonera mai nomukadzi wangu chiti mainyasha zvakamira zvakadai iwewe chimbosudi waende kwamukoma inchateera ikoko kungonzwa communication iyo ndo yakamurwadza kwachinzi saka inini ndikufunzira kuti iwewe takatowirirana iwo kutodana uchitorana nomukadzi wako saka panapa handichaite sei handichatogari handimazviona vabva panapa zvechiramwa ndikati kana muchienda henyu machembere endai zvenyu inini handikwanise upenyu hamukuita sei zotiona chero mukamuona akagara apa varume vashoma vanogona kushinga kuti ndimude ameno zvinoita mweya wetsvina kana kumutarisa but ndakashinga ndikati ndi mudzimai wangu zvadaro ndokubva aenda kudaro still dambudziko ranga hapana kana chamboita sei changa chambogadzira pano pakamboita zvokumbozara vanhu vachiva vachibatsirwa vachitwa sei but hapana munhu akambotenda kuti dambudziko rangu ranyatsoita sei ranyatsopera ndokubva achienda hapana zopera kuti mazuva mwedzi yaita sekuti ikangoita kana 2 months zvazvatanga futi kuita sei kuitika zvaimira kana mumba muchinge mane zvaakugona kuita sei kutsa zvekubvira saka imba iye payanga yapera masati mane zvinhu zvakawanda chinhu changosara chikararama maspika nokuti ndandikamasiya kwamukoma nemonaki wani yanga ine kuti hembe ndandikasiya kwamukoma nekitchen unit takazozvitora tavaka imba yavo tachisa muvi nehembe dzatikabatsirwa nevamwe vanhu nezvimwe zvinhu chikabva tachisa muvi ndo zvikabva zvazotsva kwokupedzisira kusvikira imba iyi yavhara izvi zvikazoitika 2018 muna November mvura yakutanga kutoita sei yakutanga kuratidza kuti yakuda kunaya ndobva yavhara ipapo saka zvazvatanga nguva yakareba sei kuti zvizoita muna 28 tusvike apa 2018 apa right izvi zvakatanga 2017 ndizvoka kuharare ndobva zvikatanga kuti zvakutanga kutsva zosvika 2018 muna November dambudziko rotanga tiinaro chete saka zvadaro ndokubva zvazotsva zvese zvapera kuita sekutsva hapana kana chakasara ndakangosara nengori neshoti chete nehembe zvaingova pamiri zvimwe zvakapera kuita sei kutsva zvavhara funga dzakasata tiri pamiri apo tiendawo kuona sekuru wangu hanzvadzi yamai takutoshedzerwa kunzi kumhiri uku imba iri kuita sei iri kutsva tikasara ndosvika apa yanga yatosangana kati azvisinei zvadaro ndopatikabva zvinhu zvanetsa ndokubva tazoenda kwasabhuku nemakansera yese yakatongobatana muno mese kutombotsanangwa muwadhi pachikumbirwa rubatsiro kumasabhuku ndichibatsirwawo but kuti dambudziko riperere zvaitoda munhu anoziva pekubata asi ndaifungidzira kuti pasi pana hapana munhu achagona kundibatsira ndakambofunga mweya kuti ndizviurayi but pane chaindirambidza ndikashaya zoko zviri kubva nekupi zvadaro ndobva ndazotsvagiwawo nhamba dza vanzi iseka timbobvunzawo pana mwanzi sekuru gusi timbonzwa kuti dambudziko vanogona here kuita sei kuribatsira nokuti zvanetsa ndapiwawo nhamba nomwe munhu akandipawo handitika ndobva wafonewa sekuru makadii tiripo makadiwo ndiani achinzi ndine mwana wari pai ari muvhireji mangu mwana uyu aita dambudziko raanaro saka angada kutsvagawo tsananguro haana kupera atsanangura kuti idambudziko rakangoti aita dambudziko raanaro asi ada kutsvagawo tsananguro nokuti inini ndaikumbira kuti handizoda inini kutanga kubatsirwa ndisina kuziva kuti chii chakambokonzera kuti zviuye ndo chinhu chokutanga tsananguro dzachirika ndakupa papasingambobatwe zvinhu zvakazobatwa nasekuru ivavo sekuru gusi
Aini ndairamba ini kuti zvinhu izvi hazvina munhu anozviona nokuti kwandabva kwacho kwanyanya. Zvadaro ndobva wafoniwa akachinzi alright ndiri pakudhiraivha. Ndirokumbirawo zita rake ari padhuze achinzi aripo achinzi mupei nditaure naye. Wandatsanangura achinzi ndiwani zita rako, wandatsanangura achinzi alright ndazvinzwa chigumira ipapo. Kana ndinge ndasvika kumatare angu ndozoona kuti nhau yekamira sei. Zvakanaka sekuru patatoparara. Taparara ipapo Joshua wakaita chido kumanheru senguva dzinedzi wakabva watofonerawo munhu anga wafonera uye ndokubva achinzi right ndaona nhau yacho mamira yakaita ina kumira zvakaita sei mwana uyu aita dambudziko remoto. Ndo dambudziko raaita sei raasangana naro. Kwese kwandaenda ndindaita kuita kutozotaura kuti dambudziko rinetsa ndirakati but wakabva waenda pane nyaya. Apa imi hamusina kutombotaura makangowapa zita chete. Izita rawaingoda chete kuti wasvike wangorise mumatare yawo wavhurirwe. Ndokubva watanga achinzi saka handina zvandogona kutsanangura nemi chandichada kuti nditsanangure nemhuri. Ndozotsanangura nemhuri. Wakashandisa mari yawo sekuri wawo. Since chinondishamisa pana sekuri wawo ndochinjokutanga. Kune vabatsiri vakadaro but vamwe wacho unotanga watungamidza mari. Unotanga watsvaga wanoti uya kuno but iwo wakashandisa mari yawo wachindifonera. Wakasvika pakatiungana ise dzinza. Nditsanangure nhau nokuti iwo chawaida panguva yongoda mari yawo yematare pafoni. Wotumira mari yawo matare wokutsanangurirai kuti nhoroondo yenyu yakamira so hapana kubatsirwa kukuudza kuti muzivo ndozviripo. Zveshuwa watsanangura zvikamira zvakadai wakatsanangura zvese nezvataisaziva. Nhau ikatangira pakati maigara pakati nevanhu vemhiri zvakamira zvakadai zvese watsanangura nezvimwe zvinhu zvataitoti handibvunzai mwana wenyu kuti anga asinganzi here tarisa makati umbondididzirawo chiruwa. Tikati izvozvo kana achinzi mubvunzei pafoni patamubvunza achinzi Shuwa wakambondidaro. Tikati abvuma. Saka nhau ndaiona ikuti ikabva apa ichaenda panangana wanotsanangura nemazita. Sekuri wawo haudzi vanokudza zita rako negore rakazvarwa nepaari munhu wese ndozvaitsanangura wachiita. Takapera mhuri yedu saka ndozviripo. Saka nyaya iripo zvakwamuri kubatana semhuri kuti muuye kupi muuye kuno tokubatsirai. Asi mari yangu ndikuita sei ndikuida yeidare. Katano zvakanaka. Kuzoti veukama pakaoma tete anzai vanopana ari pano andina kana 50 cents andogona kubatsira nayo. Ari pano anokuti kwazvaakutenda uko kumakata nokuti murume wakambomunzwa nembiri. Saka ashandire mahara saka iwo hauna chawinacho kureva kuti zvauchabatsirwa nazvo wachazenge wakuchiuya uchipinda mumatangamani medu kana kuti imari yedu nokuti iwewe wasara usina chinhu. Saka kwete. Saka ndikabva ndarasirirwa. Vandazobva kunobva ndaenda kumadzitezva rangu ndaenda ndakazoti ndapakati nepakati pokuenda kuya kwatabva kuya ndokumadzitezva rangu ikokuyi. Ndapakati nepakati ndakawafonera sekuru ndichichema ndikati sekuru ndiregerere ndikunotsvaga mari yenyu pane kwandanzi uyai tibatanidze ndikupei chii mari yenyu yemudare. Sekuru bwanditi kwete muzukuru rega kuchema kana kutoenda kwacho regera. Zvandichaita yedare yacho chisiya. Zvandichaita inini ndichatuma munhu wangu achaiko kunozokuita sei kunozokubatsira. Ndakazviramba asi ndichatuma munhu ane mari yangu. Shuwa akatuma munhu wawo akauya kutenderera kwesu kuzodzanga rasvika kuno kundikomeketa naye nemari yawo. Svika tasvika pachitsungo vatatorana svika tasvika pane ino nzvimbo. Tasvika pane ino nzvimbo ndobva wandibatsira. Watumwa svikai mudai. Ndakazviramba zvinhu zvaiitwa izvi ndizvo chaizvo here. Waita saizvozvo ndatumwa kunzi ndidai. Zvapera izvozvo achinzi right mozouyawo nevhure ipapo ndizoita ndipese basa rangu asi dambudziko renyaya rapera. Takazviramba. Zvadaro hatina kutora nguva yakareba vatazobatanidza makati toda ikoko chaiko kunozotenda sekuru nokunowaona. Pamwe wakanga udibatsirawo pari pamhepo vasinoda kusvika pachipa nzvimbo. Ndichata sendichakubatai nekuti takutoona kuti takutosvika kunotenda sekuru. Vateereri nevatara vangada kuziva kuti chii chakabuda musanzu kuti tatovaudza kuti manga mune dambudziko. Saka varoda kuziva kuti dambudziko racho raimbova rei. Munogona musataura mazita kuti aiwa pakanzi nhingi aikonzera asi zvakabuda ndezvekuti zvakanzi chaikonzera chakati nechakati nokuti nyaya yedu yatova pajekerere. Saka vanhu vanoda kuziva kuti saka raimbova dambudziko raikutera nderei. Dambudziko kusanangura kwazvaitwawo newaitsanangura kusiri kuti inini ndiri kudaro nokuti ari kuona chakawandika inodza kuti dambudziko riri kubvira pakati. Ava mutireva sekuru gushi. Apa ndikumbobvira kune vamwe but sekuru ndowakazotsanangura kuti no nyaya iripo ndeyekuti pawanga wakagara hapana kunaka kwanga kuri kuvengwa handitika kwokuti munhu anoziva zviri muropa rani rako. Apa muchivengwa nani? Ndichivengwa newe pamba pandaigara. Varidzivemba vachikuvengai futi mimi. Zvakatonyanya. Nokuda kwokuti zvinhu zvandaiita pamba handitika
ndaibvunza pamwe wakuzvifarira iwe wasingazviite sei. Zvekare kugara kwataita pamba taita sokuti isusu tisanga tavaridzi vezvepamba, nokuti pamba pane zvanga zviripo zvipenyu, asi hataizviita sei. Saka zvinhu zvatakazotanga kuona hataifanira kunge tichizviona. Saka pakuzozviona manje zvanga zvakubhekifayirani isisu manje. Uchireva kuti ndezvipi zvacho zvamaiona? Zvatanga takuona hataifanira isu kuziva kuti pamba panapa pane chinhu chinonzi kadzi. Pamba panapa tiri kuremerwa, pamba panapa noti right apa neimwe nyaya yandasiya, mwana wangu chaiye aitomborova asina chinhu chaari kuona kuti ari kurohwa nei. Pamba papi ipapo ibaba ndarohwa mbama nei. Saka pakuzotanga kuzvitsanangura kuti ndozviri kuitika pamba apa, ndozvakazonzi wakutanga kutiita sei, kutifumura. Ndo dambudziko hombe rakaitika papi, nokuzovaudza kuti pano ini ndakubva, handina kuziva kuti wanga wakatiita sei, kuti panapa hatifaniri tichiita sei. Saka patakangobudisa muromo kuti zvamauya zvanaka ndakubva, panzi kada kuona kuti muchabva nei, pavatanga kutocha. Alright, saka zvaipiswa ndo zvainzi taona kuti munobva nei. Uchabva nei, bhodzi ndikati inini nichabva hangu nezvangu, ndosiya hangu zvani. Inini panapa ndakubva. Pasina 40 minutes angoti aurai ndiri kudzoka, ndo patanga kutoita zvemoto. Ndo zvinhu zvakatanga kuitika papi ipapa. Saka sekuru wazobata nhau iyi wakatozondiudzawo nezvimwe zvakawandika kuti mumba umu mune ruwa riri muodrop riri pakadai. Mwana wenyu aitombopinda imomo achitombonzi ita zvakati kana kuridiridza nemvura, asi aingondichera mvura yote seidiridzi. Mubvunze kuti haana here kumbozviita. Ndikati anobvira kazinzi mubvunzei. Atamubvunza azinzi shuwa zvakaitika. Kati honga atenda. Katinzi saka handinoda kukuremedza netsananguro dzakawanda. Sekuru maonena ndakatoita havana kuda kutiremedza netsananguro, vakada chete kumhanya kubata pakutiita sei, pakutibatsira, nokuti wanga watoona kuti patanga tauye panga pasina kumira zvakanaka. Mwana aidiridziswa ruva ndiye mwana airohwa zvakare. Ndiye mumwe chete yeye. Ndiye ende ndingangoti ndiye mwana aitoona zviri kuitika. Isi hatina ndiye mwana wekuona kagaba kedovi. Ndiye mumwe chete. Ndiye akatombowana mumwe musi waitomborwisana nezvinhu zvatisingaoni. Aitomboti ndikurwa nechakati pauya vanhu, pane zvandikuona zvikutenderera panapa. Aibva atsanangura nechimiro chemhuka dzacho nezvinhu zvacho zvese aizvitsanangura musikana iye, but hapana chataiona. Saka mwana anga ane makore mangani? Panguva iyoyo anofanira kunge ane 10 years. Panguva iyoyo achirwa nezvinhu zvokuti zvinhu zvaairwa nazvo dai akatoparara mwana asahana. Taitomutyawo nokuti aitova muhombe kwatiri nezvaiitika, aitoti abva ndopedzerana nazvo. Zvese zvakatanga kutsanangura zvinhu sai zvaitika achinzi ndiri kuda kuti musika wenyu uparare, ndiri kuda kuti panapa muchabva musina chinhu, mwana wenyu achazodai, mucharwara, muchaita sei. Akatanga kutsanangura zvinhu sai zvaitika, but zvese zvakatanga kuitika. Musika uyo ukaparara zveshuwa, pamba tikabva taane matambudziko, zvese zvakaitika, zvese zvaitsanangura. Akati vanhu vaiva vazouya nezvinhu zvavo, mazizi andiri kuona yari apo, ndiri kuona pane zvakati zvimhuka zvakadai mba munomaiswa zvakati, pane wakamira nevamwe vanhu vataitozova mazita, vamwe vacho tanga tisingawazivi, aivatsanangura kuti vauya papi, asi mimi garai henyuko, ndichakurwirai ndiri 1. Ndokutsanangura kwaita sei? Kwaita mwana. Tikati iwo achinzi mirai, zvokuti kana tikatomutarisa panguva iyo taitonzwa kuri achinzi ndichakurwirai ndiri 1. Mwana akatanga kukunga zvifaiti. Pamhepo ipapo akatsinzi raiti uya wokutanga. Mwana achitochinjana chifaiti, kurowana, achikava bhutsi, achikanda, achidonha pasi, achimhuka, zvoratidza kuti abata munhu, but hatina chataiona kuti ari kurwa nani. Taingosimba chingonamata Mwari tibatsire. Apedza achinzi raiti iwe ndapedza nehoya kuno. Achinzi vana watiza, awa watirinda warowa, warangana kuti wada kuzodzoka nachiyameni wavo. Katini saka imi mama nani musachemenyu, mirai. Inini handisi kuzorara. Saka izvozvo zvese zvamukunditsanangura izvi ndo zvakazotsanangurwa nasekuru Gushi vakukupai tsanangudzo. Zvese izvo wakazvibata wakati nyaya yese iyoyo mwana aitoona zviri kuitika papi, zviri kutoitika pamba. Asi kuti changa chakutoti isisika midzimo yani yedu panguva yekuti tirege kunge tichiparara. But kuti tichiwana chichapedza dambudziko, hapana. Ndo dambudziko ratikasangana naro. Chizodzoka yedu kusvika kuna sekuru Gushi pamamushaura pai kuti takazonotenda munogona kuzvipedzisa neipapo. Zvadaro tazosimuka isisu takabva taenda kwasekuru Gushi. Sekuru Gushi tasvika kwavari, vane kwaida kutoendawo semunhu asingagari pamba, semunhu anongoshedzwa. Taenda ikoko vasvika vakatitambira zvakanaka, vakatotitumira muchovha, ende munotora vana vangu vari kuuya. Tasvika mumatare, chokutanga vakatoramba mari yedu yedare, nokuti uchipinda imomo unotobhadhara mari yechi, mari yedare. But sekuru vakairamba vakati kwete, handinoda sirivha nendarama yenyu. Ndokuda inini ndakatumwa ndokubatsirei chete, asi pindai muno muri maita zvakanaka. Matungamiriro andakona ndandikakuchengetai. Svika masvika panzvimbo ipi ino,
svika vatagara sekuru vhawataura nesu amheniwo mubasa mavanonga achitaurawo nedzinza zvavanonga achitsanangura hatizozvizive katinzi aiwa no mhuri yangu ndakutendai wazukuru hamuchafa kuti mukasangana dambudziko ripi nedambudziko irori. Tikati muhana medu taingoti zvinogona ngodaro zvemazuva iyaya asi zvichaitika sei zvichaitika zvikaro. Hanzi kana itori nhamo kana dambudziko muchazotoonawo pamwe renzara rokutotiwo nzara ine wamwe wanhu wese kwete izvi. Waitoti vakatotenga gumbezi sokuri wavo nezvimwe zvinhu zvakatenga nedzimwe mbatya dzavakatotitengera vakati iri gumbezi iri endai munofuga mbatya idzi endai munopfeka ndokuda kuti zvitsve. Tikati shuwa zvadaro vatapedza sekuru vapedza matare yavo wakabva watuma makumbi wavo wanoshanda naye achinzi enda undibvunzirawo kune mhuri yangu kuti wanoda mari kudzokera kwawaita sei kwawabva. Ndaingonzwa kurohwa nehana kuti hazviitike kuna nagodobori wakawanda zvinhu zvipi unotoshanda nezvako. Tikambotenderera tikati aiwa achinzi taurai mari yamuri kuda kudzokera kupi. Tobva tataura vadzoka vanzi mari endai munovapa. Chikafu takabva tabikirwa ipapo ipai vana vangu vaite sei vadye. Tauya kuno kuti takafamba zvakanaka. Mumwe musi tangofunga kuti no sekuru vaiva tadzoka handitika tadzoka kudaro ndobva tagara taingoti tasina kugadzikana nguva sekuru kuno kuti akamira zvakanaka achinzi aiwa wazukuru musambotye. Saka sekuru vaigara vachingofona wazukuru muri sei no siti raiti sekuru. Zvakatanga kutigadzira mwoyo wedu nepfungwa dzedu kusvikira takutonzwa kuti tavanhu chaiwo kuti kusvika iko zvinezvi mupfungwa zvangu zvatoita sei zvanga zvatobuda. Nanhasi unowu sekuru wavo havamboda kuti tisangane nedambudziko kunyange kana renzara kunyange kana rechii. Vanogara vachingotifonera wazukuru makasimba here sekuru tinofara. Nanhasi unokati imimi maavana vangu hanembokurasai. Pane patasvika tichikutorai taona makagara zvenyu pakanaka pamugere. Vanoda kuzivawo vatera vanoda kuziva kuti saka dambudziko rakazoitika zvakare here uyezve pamuri kugara pakazombobvira here makazomboita here dambudziko iyi kana kuti zvakabva zvapera. Dambudziko rakaperera pano kutosimuka kwatikaita pane yanga yenyaya tanga isina pekugara. Pandaenda kunogara kana natezvara wangu natezvara wangu wakandigamuchira zvakanaka ndinowatenda wandita yano kuzvara kwandikaita mwana sikana kuzvara kwandikaita mwana komana muri wana wangu garai. Hawana kutora kuti kana zvikaitikira kuno kuti chazoita sei wakangoti garai. Tagara kudaro tikatanga kusvikira pamba pamudzimai wangu patazosimuka ipapo pataenda kugara pamba pasekuru wacho kuti kureva kuti ndo patiri pasekuru wavo ndo pamasvikira tiri pai hatina kana musunoyera watikambofa takambosangana nedambudziko kunyange rekungodonha kwekarasha kemuaini kachienda hatina kana kusangana nemakatsi hatina kana kushaya mamemory card hazvisi kana kushaya mafoni hapana zvese zviripo hapana hatina chatinomboshaya hatina tikutorara hope dzokachechi kusvikira iko zvinezvi kutoti chero kana vanhu tanga tisina kana shamwari munhu aigona kuti achida kugara patizoni akangovhunga uwo ndiye munhu abva anogara uko asi zvinezvi tsananguro dzakatsanangura sekuru nanhasi unoku ndakanyora pasi sekuru akanditi iwe chandoda kuti unyarare wese vari kukuseka nyarara wakakurasa wese nyarara wachakuita sei wachakutsvaga uchatowa munhu chaiye kuti achazotobatsira mudzinza muhama ndakazviramba but nhasi uno ndozvakuita tinotenda tingada kuti mutaurewo mashoko mashomanana amunogonawo kutaura kune vatariri vedu pamusoro pasekuru Gusvi kuti nekubatsira kwamakaitwa zvamungada kuti muchidimbu pamusoro pasekuru Gusvi. Muri yeZimbabwe ndinoda kuti ndikukurudzirei kuti chokwadi ukaona waita dambudziko hongu mhepo inogona kumbokutenderedza ichikurasisa kuno munhu anogona kukubatsira asi pana sekuru Gusvi chokutanga pandinogonawo kutaura ndichiperera chokutanga ndinoti dai Mwari awachengeta Mwari awabatsira warige kubatsira inini chete wabatsirawo nevamwe vanhu vachasangana mamwe matambudziko sedambudziko randaiva naro. Dai sekuru wanga wari munhu wokutsvaga mari dai sekuru wangu wari munhu wokungoda kuzvitarisa iwo nemhuri yavo handifungidza kuti kana ini waigona kundibatsira but wakapfekwa nemwoyo wekuziva kuti dambudziko iyi nderangu vanosvikirwa zveshuwa vanoshanda nechokwadi vanobata panoda kubatwa wachisiya pasingadeitwa sei wanoenda pane dambudziko ndosaka dambudziko rangu rakapera. Dai sekuru wangu wari kutsvaga mari wasingagoni kurwa nedambudziko remunhu dai takuno dambudziko rino ndinaro. Saka mhuri yeZimbabwe ndiri kukukumbirai kuti mukange maitawo dambudziko wanai mukana wokuti mutsvagewo sekuru Gusvi nokuti inini kuti ndisvike pavari handina ngosvika pavari nokuziva ndakasvika pavari nokutoyamurwa nomumwe munhu akaziva nezvavo asi panguva yazvikaitika ndaitomushora nditoti
taneta nazvo, changosara kufa kwangu chete, asi handaiziva kuti kumberi kuno upenyu huchazarurwa nokuda kwasekuru Gushi. Saka tsvagaiwo sekuru Gushi kune wachasangana nedambudziko rinenge rani, rinenge rangu. Munogona kutozovawo nekutsanangura kwandakita panguva ino. Ndiri mupenyuni, ine ndakatosimba. Ganda ramuri kuona iri ganda rangu iri ranga rachinja, ndanzisiri inini. Ndanga ndatova mumwe munhu, but nekuda pfungwa dzadzikama, ndaano utano, ndaano upenyu nemhuri yangu. Ewa, tinotenda baba. Ehoi. Muri Zimbabwe tawana mukana wekutaura nemudzimai wababa Mapfumo, vanovaiwo mai Mapfumo. Mai Mapfumo tinokuchingamidzai. Nyaya iyi dai ari mumwe mudzimai kana mukadzi, dai ari mumwe akatora mabhegi akati ndingagarire zvakadai. Ndofunga baba pavanga vachitsanangura, vatsanangura kuti pakazenge patouyawo mumwe akuticlaima kuti aiwa inini munhu ndewangu. Saka kune vatariri vedu vangada kuzivawo kuti chii chakakushingisai kugara nemurume wenyu nguva yese zvichiitika, dzimba dzichitsva, sezvichiitika kuti upenyu hwanga huri sei semudzimai muchigara musituation yakadai? Tete situation yacho panguvayo yairwadza, zvinhu zvakaoma ende zvinhu zvakaya ndasina tarisiro nazvo, but ndakangozvigamuchira kuti kuuya kwazvaita hapana munhu aenda kunozvitsvaga, ende ndaiziva kuti murume wangu tese tiri pamwe chete, tese tinoenda kumasoyo. Handina pana mafungudza kuti nhasi murume uyu pane zvadai kana pamwe pane pamwe paari kufamba kana pamwe paari kudai so. Ndaigutsikana nemagariro ataiita ndotaga zvakanaka pasangana problem iripo. Ndakati takawiririsana sekuti namatambudziko tine tiri tese. Nhasi ndepatoziva kuti pauya ichi saka ndakuenda. Iye wacho akutoshushikanawo nacho. Dzimwe dzenguva avo vainge vatori wese kudarika inini. Ndindakwanisa kutovadzora kuti zvamakufunga izvi hazvichaziridzwa. Dzimwe nguva angatongosimuka kwadai nepapapo. Unoziva kuti masumiro aita munhu pfungwa dzakega, pfungwa yahomba ngani pfungwa yekuzviuraya. Saka ndakasiva kuti ini ndandagara ndakatoitawo kutochengetedza. Ndikaona wabuda ndowateera. Kumafunga kuita sei? Kana Mwari akati tichafa, tinongofa teseka hwani. Dai Mwari makafunga kuti tife, tiuraye teseka hwani newana wacho. Pasha yanosara. Nokuti kuti wana wasare, vanochengetwa nani? Pati kuraswa isisu tese nemhuri yacho. Kufa baba kana kufa amai kana kufa wana osara. Achatambira wana awa ndiani? Kana Mwari makati upenyu tichararama tiri musituation kusvika kupi, ndimi muri kuzviziva. Kana mukati ichapera, zveshuwa ichapera, tisatoraramawo sevamwe. But panguvayo zvanga zvakaoma, zvairwadza. Uye ukama wanyanya kumurume wangu chaiko chaiko wangasasade kutiona. Takarara afunga zvemwedzi dzose tichirara, ndo patatiri pakati apa. Taifunga pane saga ratakapiwa rokuwarira pasi. Saka tatine 2, 1 rataiwaridzira wana pasi, 1 towafugidza. Baba waenda kusaidhi kuenda kumoto, ini ndesa saidhi kutaenda kumoto, tesa wana pakati tofunga saga. Apa muri panze? Tiri pano. Takapagara pano pasve 2 months. Muri panze? Tiri panze. Wanhu wambo kwedu wachifona wambo kwangu akaberwa inini. Waifona huyai. Takati zvino wambo kwedu tikaenda. Hama dzake chaidzo dziri kuramba kuti wanotsvirwa. Ndonopisirawo kumba kwedu. Ngatingofira ipapi pano. Kusvika na mama wangu akaramba achifonana nabhodhi nababa wangu vese varamba vachifona kuti huyai. Kana tinase tingachiuye tinowana maapano. Kazhinji tinofa tongofa tese. Hatingatisi togara mumba imogara panze newana. Takabva panapa tine pfungwa yekuti kasvika koko tosiya wana. Isu toita sedu tofamba. Kwataenda, kwataja, kwatarara, kwataswera mhene ikoko. Kusati svika mama nababa vakati kuti hapana kwamuri kuzomboenda. Kana mafunga kuda kuti muende, takurawo nanyu muende nawo. Isu tatigara ipapi pano. Tasvika mama wangu akatengesa mbudzi dzawo 2. Anabhodhi wangu akatsvaga mari, baba vakati paimwe ndo mari akazendesa kwasekuru Gushi kuti tiende ikoko. Wangori imba iyi yakapedzera kutsva wangu musi wa2 November. Ndopakapedzesera ishi. Asi panapa zvakatanga kuitika musi wa19 August. Ndopakatanga ishu. 19 ndopakatanga ishu. Pati 17 papatsva dhiramu ranga riri apa. 21 papatsva dhiramu ranga riri apa August. Patati isusu musi wa24 papatsva futi zvimwe zvanga zviri apa. Patamboti garei. Takamboenda kuchechi yewe kuseruku. Takanorara ikoko tibatse munokuzozva chechi unodirwa magati. Ugoitwa zvese ngoti pamwe ndo zvine chi ndezvinokundiswa. But hapana chikaita chikachinja. Pakambouya umwe muprofita akati batiso hangaiwa akaiuraya akadzivhirigira nembiya apa dambudziko rapera. Iye wacho aitodawo mari kubva kwatiri isusu. Tiri maposita atainamata nawo aisenzera mari mufoni. Akati ndisenze ndoda mari yakati. Tikamutransfer mari ipi? Iye dambudziko rapera. Achienda hapana pa 2 weeks
idhiramu ndopa rakabva ratsva. Hapana chakachinja papi ipapo. Kusvika tazoudzawo nasekuru Gusvi. Ndopatika Gusvi wakazotuma munhu akauya pano akaita zvaakaita vakazotsvaga mwana vakazomuteera sekuru Gusvi vakaenda kumba kwavo. Sekuru Gusvi wakatibatsira zvakanaka zvokuti nanhasi handikwanisa kana kuzvitsanangura. Alright, tisati tasvika kuna sekuru Gusvi kuti titende sekuru Gusvi. Ehe. Ndati apa ndambobvunza ndichibvunza ndichitarisa kuti uri mudzimai ungadai wakasiya murume. Ko pakuzoti waiona mwana wako wakabereka achirwa nezvinhu mainzwa sei pa? Ndaitochema. Kuchema chako kubuda musodzi chaiko chaiko zvokuti ndaizofunga kuti mwana achararama here. Zvikapera izvozvizvi mwana uyu isati nasati tiri kuona iye ndega ari kungoona vati ndikuona pane bere riri apa hombe mama vati pane nyoka hombe nyoka yakakura iyoyo mire ida kuuya kudzipa mwana panapa ubva zvikabva ajamba zvikabva abata kudai so vati ndabata huro hwayo ndabata pamutsipa paya aihwisana naye achikudai so okudai so kusangana zvoti mwana ane chinhu chombo zvikati ya ndaikurira oti ndabata kupasi kwomuromo kwaine musoro ndaitamura kudai ndaibvarura muromo wayo obva aikandira uko otora mugoti kana chiyo otanga kurowa achirowa naichii naye mwana wachinzi mama mira imi mama nababa namhuri yese ende kusairi kwangu iye anga ane 10 years taenda kusairi kwake iye ndienda kumberi kwedu. Ane makore mangani mwana? Zvinezvi ane 17 years. Musikana? 16 years posta ane 6 years zvabva kuitika. Munhu zvopapo tainzwa kutya taichema tisingarari taiti musi woyo tikada kurwara tikarwara nenyongo munhu sairutsa nyongo tikati nhasi kune musoro munhu sanorwara nemusoro tarwara nezvinhu zvakasiyana pakati munhu wese ndikunzwa mudumbu munhu wese aichaya taichinjana mabhaketi usiku iwe bhaketi apa iwe bhaketi apa kasika pasa munhu akasangana buda kana kutoilet mukati mechikoro manje achiita kuchikoro aiperforma sei because anga akuratidza kuti anga atone dambudziko pakutanga mwana wechikoro aigona but pakatanga kuitika izvozvozvo anga adzika akadonha zvosvika ramwa 30-40 uchazoti mwana uyu chii chakuitika chii mwana uyu saka zvinhu zvakandishungurudza nguva yakareba zvokuti ndakadzikira zvosvika pakupfekerana naye hembe poti vanhu vakatipa hembe vachitora hembe ndeyemwana ndaitora ndichipfeka ini ndaiikwana ndikatora zambia 2 meters ndaimonera kana ka4 ndaikwana zvokuti kana vanhu vese vaingoti kufamba ndaita mhepo ikaya ndaitsvaga pokubatira pamuti kuti ndigone kumira kuti mhepo ikaya ndikona kutakwa nemhepo ndikadonha. Kudya nzara haiuraye kuti anzi ndafa nenzara zvinhu zvinenge zvakanaka takaita funga almost pana but 7 days tisina hupfu tibhozupfu wangu rumwe wangu waperosera kutsvira mbo pasina wana wesawa hapana mwana ainzwa nzara hapana mwana taingotora mvura yanga iripo pana bhaketi rangasara panze pana danga rogu ranga rirapo pasi pacho ndopanga pane bhaketi remvura ranga rasara panze ndorataimwa roro nzara haiuraye tete kana mazogara asi chinouraya istress takararama zvenguva iyoyo kusvika tizoende kwana mama wazoti aiwa ngatigarei kusvika wazotitsvagirawo mari kuenda kwasekuru Gusvi asi panguva ini ndakambobatikana ndi pakauya mukadzi uyu mukadzi uyu pakauya mukadzi uyu pakutanga akauya ari munhu akanaka akambotigirawo hembe achiuya nechikafu achiuya nechii but pamberi pacho apo andakatozoona kuti anga kutoda murume wangu. Murume anga kuenda kashamwari. Anga atoenda. Nokuti anga atonzi mari yebhasi ndinayo, pokugara ari pokusvikira ndinapo, saka ngatitize mukadzi wako. Ari kuita zvema boyfriends. Aiti akasvika wana baba ovha asvika obva audza kuti mukadzi wako uyu ari kuhura nhanana kumashopu amupunda nechikomba hobho. Akadzoka kwandiri vati pandandaenda murume wako kumashopu ana magirlfriend hobho. Foni yake apinda mameseji hobho kuti ndasvika mameseji abva adhira ese. Murume wako uchafana chihwere panapa. Simuka uyendi. Simuka uyendi. Saka akutadzira kuti nyangwe munhu anowana 7 anotosiya musha achienda kana muridzi wepamba auye. Ungori musikana basa ungori roja. Saka nguva yekuroja yaita sei? Yakwana yekuti iwe uchiita sei uchienda. Saka chiro wapasa mwana mire sei? Muende. Baba bvanzi wana wari apa nandine wana 4. Wana wari apa first born uya ndo wako. Awa 3 wese hawazi wako. Uyu ana baba wake wanika rori ke white umwe wacho. Awa 2 vanzi baba wamwe chetewo wakatedzana. Umwe wacho ndakabva nawana 2. Pa 2 wechi2 wacho mwe ndakazomutira kuHarare. Ndo wakanzi wandikaitira kuno nekuHarare baba wawo chi wamwe chete. Neumwe wandikaitira kuHarare kwa chinzi iye ana baba wako ari kuHarare wanika mota ke Honda Fit ke red. Imba yanga yaparara. Ndataura nawo wati wari kuita sei? Wati wari kuuya. Saka iwe kutotambiswa nguva
unofanira kubhadha kuchengeta kwakati wana wasiri wani wana Wako. wasiri wako. Akati alright aiwa ndazvinzisa ndichazviona. Ndikati inini handisi kuzoenda kumba kusvika na baba wana waita sei Wauya kana waya wotora wana wao ndowana kuenda kupi kumba kwedu ndingaende sei ndina nwana waridzi uyu ndomusiya na baba wake aoendana na baba wani wao ini ndochenda hangu kumba kwani kwedu tagara abva dana anza papere 3 days taka 3 days dzedzi mota dzasai dzasvika hanzi aiwa ndanzi nemudzimi wangu pauda 7 days tagara 7 days dzedzi mota dzedzi hadzina kuuya kusvikira awazondoti shamwari zviri kuita zvoonesana manje paground iwewe zvinhu zviri kuita so iweweka munhu uyu apinda pakati pedu nokuti asada kuona ndichitaura nemurume wangu munhu ndomawaita ngisenge nokuti iye aiti handigari panze imba iyi pakapera kurufiwa pamusoro isi taigara panze apa iye ndanga kupinda mumba isi tairara panze saka airedza rume wangu kuti yaititandare ini ndosara panze utandara kana zve 5 hours ini ndiri panze vari 2 ini ndiri panze handafanira kutenderwa kuda kuzi ndizopinde mumba ndabvunza uri kudei pinda muno uri kudei ini ndogara hangu panze iwe utandara zvavo mumba kusvikira iye wada kurara waubuda worara pavo ini ndorarawo pangu nowana wangu kunze kutoedza mangwati kambotinga takararama upenyu kwemwedzi tiri ipapo ndine nyaya yandida kubata shiraya zvokuti even patinoti bota payamoza zvazvinoreva apanga pasina tasingaita nguva ine kuti tasingatotendewe ore mamusingatenderwi mudzimu wangu hautenderi izvozvo kuti musangane yogara kwake mudzimu wangu hautenderi izvozvo inga zvanga zvakaoma aiwa tichipendera zvedu tichisvika kune mashoko amungade kutaura pamusoro pasekuru Gushi munongotaura muchidimbu nekubatsira kwamakaitwa nasekuru Gushi. Inini sekuru Gushi ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe kuti murume uyuka handigona kutsanangura zvakawanda nokuti anotsanangura ese ndiMwari. Murume uyu akatibatsira kuti nanhasi tingori nokufaro mumwoyo kuti dai kunzi waioneka kunze ende akatibatsira pachena pasina kana 10 cents nokuti akati ndasecha mudzimu wangu maoko ndinoona kuti maoko menyu hamuna chamakabata hamuna chirimo makachena asaka mudzimu wangu ati ndikubatsire pachena pasina muripo handina kana mari kana chicha ndikuita sei chandangu ndikubatsire pachena chwana nhasi hatina chatikabhadhira kuna sekuru Gushi kusvika izvozvi wakatibatsira mahara asi dambudziko ranga rakarema ranga riri guru rokuti raitoda vanhu vakakurawo kuti dambudziko riite sei ripere. Saka upenyu hwasei manje zvinezvi upenyu aiwa dambudziko iroro hatichatomboriona takutochemawo nezvimwe dai Mwari wagona kutisunungura tachiwanawo pekutangira tagona kuvaka musha wedu unoushu kuti pati kugara pasi pedu sekuru wangu kungoti sezvo musina pekugara hamungana machigara naatezvara chiyamugara henyu pano saka takutodera kwanisa kuwanawo zvotibatsira kuti kwanise kuvaka pano uno stendi yedu chaiyo chaiyo but takaisiyana kuti panga pasina pekugara imba yacho yanga yadonha yanga yatsva patazoenda wana mufuswa tizoendawo ikokuye saka tikakwanisa kuwana zvokuti tiwake takudzoka papi takudzoka pano pamusha pedu tochigarawo zvakanaka asi tatofananawo newamwe zvokuti asingatochizive afungidzire kuti isusu takambosangana dambudziko rakadai kana ini pandakuona zveya handina kumbofungidzira zvokuti wakutopenya penya ndaityisa kutarisa aiwa tinotenda mama mapfumo mhuri yeZimbabwe mangozvinzwira basa guru rakabatwa nasekuru Gushi. Isu tinongoti seSly Media TV kazhinji kacho hama dai tagona kuti kana mumwe aitawo chamuwana tinogara kunzwa nyaya dzekunzi hama dzakazondisiya hama dzakazondiseka asi pano zvatisina kusijaira kuti vana Tezvara ndo vakamira nemukwasha wavo zvinhu zvatinongoti kuna ana Tezvara kana vachionawo apa aiwa tinozvikomenta kuti makaita zvakanaka hamuna kurasa mukwasha wenyu makati tabereka mwana musikana tabereka futi mwana mukomana kuna vachadawo kubatsirwa sezvakaitwa mhuri kwamapfumo nasekuru Gushi namba dzavo ndidzo dziri paskrini munongovabata mobatsirwa nasekuru Gushi uyezve isusu seSly Media TV tiri kuti tine kampeni yatiri kuitawo yekuti
kuti by end of this month tiri kudawo 300,000 subscribers. Ndinogara usitaura ndoti ratidzawo shamwari yako kana mukana wekuenda paSly Media kuti subscribe to Sly Media TV so that amurasikiriwewo nenyaya dzakadai. Mumwe atobatsirika ipapa zvida mumwe anga ane dambudziko seranga rine mhuri yekwamapfumo, asi kuti kana uchinge uchida rubatsiro nhamba dzasekuru Gushi dziripo pascreen. Kana kwamugere ikoko kune nyaya dzinotyisa, nyaya dzinoera, dzinoshamisa, aiwa munongotibata panhamba dziri pascreen idzodzi. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri musiti ndazoona ndapa news ndakawandwa views. Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.